I feel home, you feel home, days, all this will not say global which is Zvinore chizvawataura neshona. Shamari zvandikutaura ndezvekuti paupenyu ndakanzwa izwi nemaungira ndiri kure uri kunzwa asi ndaigara mudhuze nemvura uri kuona ndiri munhu aigara nemhuka ndichifarira mhuka ndongori upenyu hwavo handiti asi ndisingazive mukadzi uri kunzwa pandakanzwa kuchema izwi iroro ndakarinzwa kuranzai ndinobatsira mwana uyu ndakaenda kwete kuti ndaipenga kana kuti chivanhu kana kuti chipostori kana kuti aiwa zvanitori izvozvi topa ndakanoona mwana sikawa ndakamutambira ndakarwisa singaite ndakatouya naye ndakagara naye pamba pedu ipapo ndotonoura kechiunzi saka takagara izwi riri richiramba chitaura nzakachiona paine sotofu muepo kana kuti paine ipeti ipo macolors izvi nzavakuoneka nyoka taitogara nazo dzisingatirumi dzisingatomboza kuti inoruma munhu akatoaka waikonotoswera chitomboita usingatombozivi kuti chii saka ko ushandira kumazona mazano ndiri kushanda zvangu ndiri pano kana nyange ndiri mukamba kanguazayanikedhira ikakakamuruna ndo maukurara mazono ikaka handisi kurara pana kwa uchashandira hurumende remazono asi ndenge ndiripo kuhurumende kuti hurumende yaita idiki ine ndiri mukuru wehurumende dzese dzepasi I world is not a cheapot court, as I say, not. Globe crunching COVID, world is and world is a club of crunching a crippled globe, a copy speed. Also, we will say, illegal twisting in trace and not. I feel trace are which you hold in a season COVID pinch and not. When I know you, I feel skin instead go dark or crab. Clap at keep out the wisdom, which you know, and cheat on wisdom. While it keeps on wisdom, skating a skin. No, and no, I row, I leko, me, I know, I row, I should leave you. Leave with this. Listen, things. No, and break, do not say break, a fractured, a couplet, no, and no. Clip of Robbie, zvore chineshona zvavataura izvo taura nezvoda kuita zvafunga ngoti mukadzi uyu achibuda umwe iweyo ndiwe ini ndotongombata uyu anotongombata onga kana mbudzi chayo inoselekta zvairi kuda uri kunzwa kana ichiona kuti mukono hauenderana neni inototunga unozi kana imbwa inotoruma uri kunzwa saka mutemo uyu watendera pasiruzi nemvura kune vanhu vasinotombobvira vakatomboenda kana grade 1 yaunotoenda handedi asi iwo wakamuona unomuvhunduka nezvaanenge ari haatozivi kana kutodresa chako kunototi vamwana
vane rudzi rwakasiyana nerwakwe handiti vanotopfeka nhembe itori nani havatozivi uine mudzimai akapfeka sketi uchiti ukwanise watumwa ukwanise kuvataurira zvekuita uvavakire dzimba uite sei vanhu ivavo mukadzi wako vanogona kutoshamisika vese kutoyazomuzunza sketi vatozivi vanhu vangu vagara vasingatombopfeki uriona but iwo unorwadziwa kuti ndakatozviudza mukadzi dzokera mopfeka kana vanhu vari kutobatsira muri kugara pai chavo kuitisa vana chete panzvimbo uri kunzwa taipe yevanhu ivavo hazvine kuti iwo wabuda umwe katsaga muna kuganda pane vana havaraimba asi vanhu vacho vanoberekana zvakanyanya vakawanda urunzi vanhu ivavo unonzi enda kovari unovaita unovatora watsvagire nzvimbo yeugara yawavakisa iwe uvape ndiwe mambo chitonga chikaine andezve ndikozi vanonge vachigara vachipanduka havarima havaite sei vanotoziva kuti vanenge vachigara pamozambiki vakapweze vari chaiko taakunotiora uruwa ko vakambodzidzera havana kana kutochikoro ko vakaenda kuchikoro inini munhu akatotanganidza hausandityire aclimatic mususu ovid any evidence agopoit maybe skinning into and I feel it's zvinorei chii zvautaura izvo shamani uri kuzviona zvauri kuona ndikuitira vanhu vasati kana 50 years unofana kutonisira because iwe uri kutsvaga information kwandiri nhasi bhondisiri kuti kuite chamari kumba wangu wakaomerwa hana mafuta hana mari nhasi hayi bhondisiri vyana 10 yesipo nebhare aiwa nokutsvagirawo mbichana ndakawana bhare kugezisa ndaitokufunga ipapesa apo ndari kurasitaoneka hausi rasta aiwa waita isusu hatitowira maindimhanya hava kuridza redhio maindimhanye ndokuona next week aiwa